ndonzipinde simpanje ndabowa kugumendera bindu kandogara. Testimony yangu yakamira yakadai sei ndakauya last week. Then prophet profita but murume wangu ari kushanda mai kugwanda. Saka vaitaura vachitizonzo ndaona murume wenyu apondwa nemabhemba anogona kufa kana kuti akasafa anogona kupinda mujeri. Ndapinda mukati menzvimbo yegwanda. Amen. Ndiani ari kugwanda? Murume wangu prophet. Asi murume wangu ari kuita zvemining. Chokwadi prophet. Saka ndanzina Jehovha ndiprofite kuti murume uyu achengetwe. Amen. Nekuti ndaoneswa paine njodzi ichaitikira kumine. Amen. Asi kuri kugwanda. Amen. Ndokubva ndanooneswa ini pachiita unge pabati kwamabhemba. Amen. There are two things that are going to happen to your husband. Amen. It's either he is going to die. Amen. Or he is going to end up in jail. Amen. And the Lord instructed me now. Amen. To pray for your husband. Amen. Then vandakumbira kuti ndokumbira kuti mundinamatire kuti achiti auye saitese zvese zvaatoti it is well. Then Wednesday murume wangu akangwerekana angosvika kumba. Saka ndandine chikumbiro prophet. Murume wangu ini akataura kuti anoda kudhivorsa. Ani almost time asingauye kumba. Saka ndomusiya afe. Ndada kuti adzoke hake basa rachona ripere. Because izvezvi haachabhadhare rent takutora ndane mumwe mukadzi here. Saka ndakumbira kuti angodzoka zvake. Okay. Tovaitira sezvavakumbira. Saka ndakutenda Mwari akadzoka asina kupinda mujeri kana kupondwa. Ndangotenda Mwari nezvozvo. Then musi weWednesday yayo manheru akavhayawo nedzimwe nyasha zvaadedzwa neshamwari yake ino mucrossboard anoshanda mumagonyeti achitoti uya tiri kunoku kune basa. Saka izvi zvakaenda kuZambia Mwari akabva muwanira nyasha vaona rimwe basa. Saka ndangotenda. Saka ndakutenda Mwari naProphet Fred namama kuti Mwari ndava kuitai zvakanaka. Iyo kune vamwe vanhu vari kusangana nemaproblems mulife kuti pano ndo pane help yako. Akabva nditengera inufoni. Saka ndangotenda Mwari nezvozvo kuti Mwari vakuitai zvakanaka. Amen. Zvese zvaunoona pamaTV izvezvi. Amen. Zvese zvaunoona pamaFacebook izvezvi. Zvakuitikira paupenyu hwako. Amen. I receive. Thank you Jesus. Amen. Thank you Jesus. Ndiri muno muGlenora pandiri kuerekwa naOK uku. Ndokwandogara. Ndokwandogara. Kumaraini kwenyika ukuku. Kumaraini kwenyika ukuku. Amen. Vachakufila. Amen. Nenyasha dzaiswa naJehovha paupenyu hwako. Amen. Thank you. Auchablinga iwe. Kasi mayo kachadzokaga. Zvanaka ndinogara pano.